kazwai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi tiri munzvimbo yeGuruve. Ndofunga chandada kuti nditaure pano muchindiona inhau yedzimotokari dziri panapa. Sekuona kwamuri kuita tine motokari dzakasiyana siyana. Kutanga naisuzu tine lori, tine BT50, kudzitaura kungave kupedza nguva Lexus, tozoti iwo makombi. Aiwa, dzakawandisa zvikuru. Kusangana kwatiri kuita muchirongwa apo tinotenderera nenyika yeZimbabwe tichitaura nana sekuru, nana mbuya, madzibaba, masvikiro vese vanobatsira kuti upenyu hwedu hunge huchiendeka semhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese zvakare tinoda kukukurudzirai kuti munge muchisubscribe kuDrumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Ndatanga kutaura nezvemotokari dzakasiyana siyana. Tiri pamusha wasekuru Moyana, tiri pamusha pedhodha rekanyi paMutape. Ndofunga kuwanda kwakaitawo motokari ndiko kuwanda kwakaita futi madzimai. Nhai sekuru, regedzai panapa ndina sekuru Moyana ndovatichange tichikurukura navo nhasi, tichinzwa kuti vanobatsira sei basa ravo, vanozvifambisa sei, ndeapi matambudziko avanokwanisa kuyamura iwewe neni kuti tinge tichikunda. Regai ndiregedze kuwanza munamato sadza richipora, tichitanga kutaura navo pari zvino. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo kuvayera shumba. Sekutaura kwandaita panapa tina sekuru Moyana, ndofunga ndataura hangu zita ravo asi vanokwanisa kuti vange vachisangana nemhuri yeZimbabwe vachizvizivisa. Chokutanga ndinoti makadini mhuri yese yeZimbabwe. Ini ndinonzi sekuru Moyana, tiri kugara kuno kuGuruve, ndokwandobata ndiri. Mazvinzwa kubva kuna sekuru. Tobva taenda nevadzimai vavo vekutanga, zvizivisei zvakare. Ini ndini mai Moyana vakuru, ndinogara pano paGuruve, nongoshanda nasekuru Moyana tiri pamwe chete. Ini ndinonzi mai Moyana number 2, ndinoshanda ndinaivo sekuru tiri tumatari asi ndichigara muno Guruve. Ini ndini amai Moyana ve number 3, tinogara kuno kuGuruve, tisi tinoshanda nasekuru Moyana. Ini ndiri mwana wasekuru Moyana, ndinoti kazwai mhuri yese yeZimbabwe, kuGuruve ndokwatinogara. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe, tasangana nemhuri yasekuru Moyana. Nhasi uno ndovatoda kuti titaure navo, tinzwe kuti tisati tatobvapo pano, tisati tapinda matara avo, ndoda kuti timbotaura navo zvakare sekuru, vambotitaura pamusoro peupfumi hwavo hwatiri kuona panapa. Nhai sekuru, motokari idzi chido chenyu here chekungoramba muchitenga dzakasiyana siyana? Mune muda kunyazotizviita sei pamunozotenga mota dzakawanda kudai? Kutenga mota dzakawanda, ndine mota ndakatenga imwe chete, asi dzimwe dzese dzikupirwa maererano nekushanda kwanoita vanhu vanenge vabatsirwa nokufara kwavanenge aita, obva ashayacho kuti ndingaita sei, obva angoti ndipawo chinhu motikari kuti motikari sekuru shandisai zvenyu. Ndosaka muchiona dzakangowanda kudai. Saka imotokari chete here dzamunopiwa nevanhu vachitenda kana kuti zvinhu zvakasiyana siyana? Zvakasiyana siyana, sezvandiri kutaura tine inverter
yamaona masolar panel 6 andakatengerwawo nomwe watakabetsera akauya ndikazotsvakawo vanhu vekuti vafitire solar panel. Ndokuti masolar panel muri kuona ari 6 panai ndobva taitawo magetsi mumba umu. Kuratidza kuti basa riri kufamba nemazvo. Ndo chokwadi chaizvo. Muri weZimbabwe, regai tichipinda mumba iye zvinezvi tikurukure navo vari mumatare avo tinzwe kuti vanobatsira mune zvipi. Vakatidzidzisa nezambuko racho, ndivo vakatipa vabatsiri ava. Vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakunemi naye mdzimire mabereka ana amutina. Mpururu kana mukanya. Mandibaya. Tinokumbira tokumbira kwarare upenyu. Tsira mune zvipi sezvo taona motokari dzakawandisa, chii chaizvo chamunonyanya kubatsira chinoita kuti vanhu vazoti handei tinotenda? Tinobatsira zvakawanda. Vamwe vanoshupika mudzimba nezviro zvavanenge zvakarombwa nematateguru zvosara zvichishungurudza mhuri kana kuti mhuri yotanga kufa. Vanotadza kuzva kuti chii chiri kuuraya vanhu, saka tinovhara zvinhu zvakadaro kuti vanhu vagare zvakanaka. Uyezve kuno vanotambudzika matambudziko akawanda. Vamwe vanorwara hosha dzedzungu dzokupunzika pasi kuita tsviyo kuyaku, tinorapa izvozvo zvese. Nevanoda kufuma tinorombesa, anenge achida kuromba anouya tinomurombesa mushonga. Zvabva zvanditondedza imwe nguva pfupi yapfuura apo tanga tiri muguruve mumvurwi tichiunzwa mumwe mukomana achitaura kuti vazhinji ava vakanowana mushonga kubva kuna sekuru Moyana. Saka zvinoratidza kuti munenge muchigona zvikuru kunge muchibatsira nhau dzakadaro. Tochienda pamatambudziko anonyanya kuchemwa nawo nevanhu akaita sembereko, munobatsira here? Tinobatsira vakawanda vatabatsira. Vamwe vaitota kuti ndasvika 40 years ndisina kana mwana, tichivauchika vachisvika pakubatsirwa mwana. Ko tiri ipapo munokwanisa here kunge muchibatsira vanhu vane dambudziko iroro vari kunze kwenyika, kana kuti vanenge vatouya pano ndo vamunokwanisa kubatsira? Tinokwanisa kubatsira vari pano vanenge vasvika pamusha pano, kana vanenge vari kunzewozve vasati vauya pano achida kuti titumisire mushonga ikoko tinotumisira achibatsirwa. Saka imimi munokwanisa kurombesa, at the same time munokwanisa zvakare kubvisa urombwa hunenge huripo? Tinobvisa kana munhu atambura nezviro zvaakaromba, kana kune imwe n'anga asvika panapa zvamutambudza, tinobvisa zvinhu zvacho. Ko inini toti ndauya kuzoromba paya, ndazobva toti muti wakutanga kundishandira, ko pane here zvinozoitika kana imimi mukafa inini ndasara ndine zvinhu? Zvinoitika kana ndafa, chinangwa chamunoita kuti kana iwewe usingachadiwo mushonga, miko dzatinenge takupa unenge uchidziziva. Tikata kutaura kuti unoda kukanda mumvura, waona kuti mushonga uyu ini ndafa, kuchina munhu angautambira, unokanda mumvura, uchanzwa mhinduro ipapo. Saka tiri ipapo zvakare tingade vazhinji vanoti kuromba kwakaipa, imi munoti chii? Kuromba kwakaipa kuna vanenge vachiona kuti kwakaipa, asi kuno vanozvida vanoromba. Kuromba kwakaipa kuna vanenge vachida kuponda vamwe, nokuti kuno vamwe vanotora mushonga kwenda kuuraya vamwe vanhu vaasina chikama nawo. Iyo mushonga hatiikurudzire nokuti yakashata, nokuti mabvuri iwewe kana wafa unosiyira vamwe vanhu. Zvamati munobatsira, pane here zvimwe zvinhu sekuru zvekuti munotozvibvunza kuti ndini here ndabatsira munhu uyu padambudziko raanga ainaro? Tinozvibvunza nokuti tinosvikirwa nevamwe vanhu vanorwarisa, zvokuti kana mukamuona kana vanopenga vakawanda vatarapa kupenga pano vachirarama. Vamwe vanouya vasina kupfeka vachikurira hembe, tinobatsira vese vakadaro vachirarama. Tino urwere hunosvika pavanhu hwokuti
vamwe vanonge vachifungiza kuti akabata chirwere cheHIV positive, asi kunenge kuri kuroyiwa kwakaita tinomurapa achipora. Zvinomboitika here kuti vatungamiri, kwete ndikati mutungamiri, tine mutungamiri wani wenyika kwete, asi iwo maminista aya, maMP nevamwe vakasiyana-siyana vanombouyawo here matare enyu? Vanosvika vakawanda, asi sechipatara hatishamuri hapwa kungotaridza kuti nhenga akasvika pano, hatitaure mazita, asi vanhu vanouya. Asi ndikakunyengetedza sekuru munogona kundiudza hwanorotuka? Hatitauri nokuti kana tiri mukati mudare matinoshandira inenge iri imba isingashambadzirwe umwe munhu kuti nhenga akauya pano, nokuti abuda mumba maka ari ega, saka dambudziko riri paari ega, saka hatigone kurishambadza kuvanhu. Ndiri kuona zvamakabata izvi ndezvemapostori ka izvi? Mapostori munoshandisa futi here pakubatsira vanhu? Shandise mapostori anenge atouya kuti ichi chinonzi chiremba chedare kumapostori, saka anenge asingakwanisi kuona zviri pamunhu. Tinoda kugadzira nzvimbo idzi kuti iye ashandire mazviro kwazvo kuna vanhu, kwete kunyepa kana kungofungidzira kuti munhu pamwe ane chakadai, ari kurwa chakadai. Saka zvichireva here kuti inini ndikati nhasi uno ndoda kuona matambudziko evanhu, munokwanisa kundigadzira ndikuonewo zvakare? Zvinoenda nedzinza rekwenyu. Dzinza renyu kana riri kuti rinobata kuchipostori kana kuti kumudzimu, tinokuitai kudaro. Mabata nhau yemudzimu, munosvitsa mudzimu here? Mudzimu tinosvitsa chaizvo. Tinonzwa mwachira nemanjuzu, vamwe matare akadaro, munoabata here? Tinobata chaizvo matare akadaro, tichivabetsera nenjuzu dzacho dzichisvika, tichivagadziridza. Kune mishongawo makoma atinopa munhu kuti asimbise dzimu riya risimbe muchifuva chake. Ndinombonzwa vamwe vachiti munhu anorombesa isu hatidi kunogadzirwa mudzimu nawo. Ndizvipi zvamuda kutaura pamusoro penhau iyoyo? Munhu anorombesa kuti hatigadziri mudzimu naye anenge asati atambura, nokuti munhu uya anenge akajaira kungonyeperwa kuti wasvika apa wotaurirwa kuti une mudzimu, woti ngaubude wokona, woenda apa wokona. Saka isu tinobudisa mudzimu wedzinza remunhu kwaakaberekwa, uyezve tinofemba bvuri rokuti kana uri mudzimu uri kubuda paari, wobata pano umwe, iye achizvinzwira nenzeve dzake kuti mudzimu uyu nditateguru wekuti kana kuti mbuya vakabve kwekuti. Tiri ipapo zvakare vamwe vanhu vanongoti vakatonzwa kuti nhingi anorombesa nyange vaine mamatambudziko havachatoenda ipapo kunobatsirwa. Toda kunzwisisa ipapo kuti zvinoitika here kuti inini ndauya ndine dambudziko rangu, imi mobva mandirombesa ndisingazivi? Hatirombese munhu asingadi, hatirombesezve munhu asingazivi. Chinonzi kuromba kunge wauya iwe nedambudziko raunaro nepfungwa dzako dzese kuti ndaidawo mushonga worudzi kwakati. Kana kuri kuromba wobva wadini tokurombesa. Hatingorombesa munhu asingadi kurombeswa. Saka zvichireva kuti inini ndikauya hangu nerimwe dambudziko ndisiri kuda zvokuromba, munokwanisa kundibatsira ndigotobva ndiri clean? Munobva muri clean chaizvo. Tinokubatsirai zvamavinga, kana urwere kana chii, kana kunyangadzirwa kwamakaita pamusha pokuti makaisirwa zvimwe zvinhu pamba, tinongoita saizvozvo. Hatirombese munhu asingadi kuromba, hazviiti. Ipapo nekuti vazhinji ndo pavanochema napo ipapo kuti kwete, nekuti vamwe vanozoti hanzi ndakapiwa mudzi uchinzi ndewe zvakati, wakuzoshanduka wakuita zvakati. Zvinoitika here zvokara kuti munhu anenge angoona kuti akushaya matauriro kuti akuzesa kutaura vamwe kuti ndakaenda kunoromba? Midzi yakadaro iriko, nokuti unopiwa uri mudzi unosvika woshanduka kuita chinhu chaunozoshandisa mara nokunge wataura kuti ndoda kuromba. Mishonga inokuitira zvaunoda, zvinoitika. Saka ndezvekukumbira, hazvisi zvekuti zvinongoya zvemasanga? Zvemasanga. Ko panhau yevaroyi, vanhu vaanzwa nekuroyiwa sekuru, munobatsira here? Tinobatsira chaizvo. Tinobatsira kuna vanoda kutsigirwa musha kuti ndisaroyiwa, tinobatsira chaizvo. Pakutsigira musha pakuti munhu asaroyiwa, handipo here pacho patiri kudzokera panhau yekuti munhu anozoti ndakazopiwa mushonga ndikatadza kuchengetedza mhiko zvazondipandukira? Aiwa, mushonga wokupiya musha nokuti
nokuromba zvinotone mutsauko. Izvi zvakagara zviripo pasi chigare kupiya musha wako munhu kuti varoyi vasandipindira kana kuti mhuri yangu ngaigare zvakanaka, zvakagara zviripo. Ko vaive vari kunetswa nezvikwambo vari mhiri kwemakungwa kana vari kunana South Africa uko vanobatsirika here vari ikoko kana kuti zvinotoda kuti ivo vauye padare renyu movagadzira panyama? Zvinoita kuti iye angagona kuuya kuti asina kumanikidzika, uyezve kana asipo achida kuti zvamushupa izvozvo zvibude tinozvibvisa. Iye ari kusitiri kuno notoita kuti mishonga ibvise zvinhu izvozvo. Aha. Saka zvinokwanisika kuti zvinhu zvibve kwaari ikokoko. Pakozita imwe nhau ndiye vanhu vasiri kudzosera zvikwereti, munobatsira here pazvikwereta? Tinobatsira zvikwereti zvokuti munhu adzoserwe mari yake iye akakwereta pasina bishi rokumurwisa. Tinongogadzira mushonga chete yekuti iye ngaatendeuze pfungwa dzake achifunga kuti ndakatora mari yanhingi regai ndimupe mari yake. Asi zvinhu zvakadaro hazvitore nguva here kuti zvinge zvichigadzirika? Hazvitore nguva maererano nemafambiro emushonga yatinenge tashandisa panguva iyoyo nekumagariro emunhu nekure kwaanenge ari kuti anenge ari nzvimbo yakaita sei. Ndofamba ini ndoudzwa kuti nhingi ndiye ari kukuroya, ndoendawo ndoudzwa nhingi ndiye ari kukuroya, ndakuda kumuuraya, munokwanisa kundiurayira here munhu iyeye? Isu hatiuraya, asi kuti mushonga yaanenge akakuroya ndiyatokwanisa kuti tikubvise. Tabvisa saizvozvo iyo ndoita nheketi pachako kuti chidzosera mushonga uyu. Enda kuno munhu anga akaisa pandiri, enda unokuwadza semarwara ndanga ndichiita, mushonga unopandukira muridzi wavo. Mane nguva yakadini muri mubasa renyu iri sekuru? Makatanga rini uyezve muri kupi nguva yacho? Izvezve ndakatanga nguva yareba. Ndinofunga ipari zvino ndaane 45 years ndiri n'anga. Aha. Makatangira kupi? Ndakatanga ndiri kumba Chipinge. Kuchipinge uko? Aha. Saka guruwe makauya rini? Muguruwe takauya 83. Muna 83? Aha. Makaunzwa nebasa yakati muchitsvaga henyu pekuti munge muchigara? Aiwa, kuna kundakateera kuroora. Ndino mudzimai wandakaroora wanga waigara kumusha kuno kukachuta. Saka ndiye wakunga ndinaye kuno wakatipa kundisvike ndigare nzvimbo ino. Saka ndimi makaroorwa kapa. Muri munzvimbo ino yeguruwe mune here zvimwe zvamunoti zuva rakati handirikanganwa nekuda kwezvakati zvakaitika? Ndiri muno muguruwe masvikira ndaita ndinozora ndisingakangamwe. Magarira ndakaita muno muguruwe aishupa, ndainzi handisi munhu wemuno. Magarira ndakaita aishupa zvokuti kusvika ndaisawo nyaya yekupa kumapurisa kuti vataure, kusvika ndaisawo kumatare mhosva kumadzimambo kuti aone kuti kune nzvimbo kune mvura isina datya here. Kusvika vazokuti aiwa. Kusvika vati aiwa uyu ndisahura wedu wemuno, regerai yavake. Vamwe vari kupera nemheni, kurohwa nemheni chaiko. Munobatsira here kudzivirira mheni? Uyezve kana munhu achida mheni munokwanisa kumupa here? Zvinoita, zvinodzivirira nokuita zvese. Zvokuti kana muna August munhu akwanisa kurohwa nemheni? Zvinoita chaizvo. Munonaisa mvura here kuti izorohwa? Tine mushonga inoshanda musharuka yokuti tinogona kushandira muduriro, toisa mitswi imomuya yakapiyana kudai, todira mvura umu, asi tinenge tiri musango kwete paruvanzi. Tiri musango takapiyanisa mutswi, mvura iri mudurimo kana yotanga kuvira yovira, wozwa mutsi ichigwina, iwe unenge uchidetemba nheketi dzako pane munhu akakutadzira. Asi ngaave munhu akakutadzira chaiko, kwete zvokungofunga zvokungotukana kuti wakazodai wotoda kutumisira mheni. Ndio mheni dzamonza kuti yakadzoka, kamukazwa kuti munhu akarohwa nemheni, vamwe vanenge vakandotsvaka mheni yekuti ndiri kutumira nhengi asi woshaya zembe ikoko. Saka kana munhu asina mhosva haaroveki, nokuti mudzimu iyo hausi ndionekwa wakabereka dzinza iroro. Aha. Saka zvichireva here kuti
inini kana munhu akandibira imhosva hombe kaiyo ndabirwa zvipfuyo zvangu zvakawandisa ndinokwanisa kana kumurova nemheni ka izvo kunenge kuri kushungurudzika kwemunhu saka kurwadziwa kwemunhu ndokunozoita kuti mheni iende kana kuti kwete zvakurwadza zvinokushayisa hope paunenge wakagara uchitadze kuvata nazvo uchidini ndo zvinozoita kuti aiwa apa paipa ko pane dzimwe nguva dzatinoona munhu aine danga rake remombe kana 50 mombe dzese dzarohwa nemheni itingati mheni yaMwari here kana kuti ndeye kutumirwa iyi haisi mheni yaMwari uyezve kana kutumirwa pane dzimwe nguri inenge iside kutumirwa mishonga yaanenge akaromba iye namuridzi wemombe ndiyo inenge yadaro ko tiri panhau yekuromba nhasi ndo yandinonyanya kuda kubata nezvayo tinonzwa mumwe munhu achinzi anga aine mabhazi hayi zvinezvi raarombe chii chinenge chaitika handiti zvinenge zvambofaya kamunhu achiita mari dzake saka pazvinozoti zvinhu zvaakutanga kuparara kudaro chii chinenge chaitika kuparara kwazvinenge zvoita munhu kunenge anenge akaromba ende wezvende zvamunoona kuti vamwe vanhu vanenge vapedza hama saka mushonga yavo unenge watoshaya chokuti uchauraya upi ndosaka muchizoona vamwe vanenge vakaromba vakupinda kungobata hama isiri yake saka pakuromba apa panotorwa kuti munhu unofanira kupota uchideura ropa ndo vamwe vakawanda vanoda kudeura ropa asi munhu unokwanisa kuromba usingadeuri ropa zvinoita chaizvo iye ndo mushonga yatokurudzira kana isu mamira tetakaita romba usingauraye vanhu asi zvinonyanyopa mari ndezvipi hapana chisingapi mari kuromba kukuuraya kwacho kana kusauraya zvinongokuita kuti upfume hukoyendi mhuri yeZimbabwe regai timbotura mafemo zvishomanene tozoendera mberi nechirongwa chedu yechinoi chiziviso chinokosha lesi isaziso esiqakathekileyo kini lonke balaleli chatinoda kutanga nekukuzivisai ndechekuti vanhu vatinokupai vanobatsira vamwe vacho tinoita vekuudzwa vamwe vacho tinosangana navo abantu esilinika amanamba ukuthi belincedise abanye bakhona ngesibaziyo abanye ngabantu esebesitsheliwe ngabantu ukuthi bakwanisa ukuthi bencedise abanye ngabantu esihlangana labo ezindleleni besitshela ukuthi hayibona bayakwanisa ukunceda abantu asi zvakadaro isusu chinangwa chedu ndechekuti vanhu ava vatinokupai vange vachikwanisa kukubatsirai kodwa thina isifiso esebesilaso ukuthi laba abantu esilinika bona ukuthi belincedise sebesifisa ukuthi lincedwe kahle kungabi lenhlupho naizvozvo chinangwa chedu chikuru kubatsirwa kwenyu thina kakhulu into esiyifunayo eqakathekileyo ukuthi lina kube yini lincedwayo asi regai ndikuzivisei ndichiti isusu kana munhu achiti anorapa mudumbu hatibva tamuti tipewo mushonga wekuti tizvirape isusu mudumbu munhu akati anorapa musoro tobva tati unza mushonga yo tirapwe musoro kwete isusu hatisi kurwara nezvinhu izvozvo umuntu engathi uyakwanisa ukuthi uyalaphiza isisu thina asingeke sithathwe sithi hayi silaphe sibona ukuthi uyakwanisa engathi uyakwanisa ukulapha ikhanda ngeke sithathe sibona ukuthi uyanjani uyalapha ikhanda ngoba thina sebesingabulali ikhanda lakhona naizvozvo tiri kuti isusu munhu akati ndiri kuda sekuru vanorombesa hazvitoti tange tanoromba isusu kuti tizokuudzaiwo kuti vanogona kurombesa umuntu engathi ufuna ukuthi ethole imali ngokuchitha igazi ngeke thina sithi hayi mana sibona ukuthi uyakwekwanisa yini ngokuthi lathi sichitha igazi hayi angeke sikukwanise lo saka vanhu vatiri kukupai ava vanhu vatinonzwa vanhu vanotaura vanhu vatadirectwawo nevamwe vanhu so abantu esilinika bona ngabantu esizwayo ngabantu ukuthi bayakwanisa labantu ababuya besitshela ukuthi hayi bona bayakwanisa ukunceda abantu imimi kana maakubatsirwa proceed at your own risk nxa lina selizathi liyencediswa hayi lingaqhubeka kodwa thina sebesingasoze sibe responsible for khona nekuti ndoda kukuzivisai kuti mumwe munhu unoenda kuParirenyatwa hospital uine chinangwa chekuti unorapwa asi mumochari izvo zvitikaenda kuParirenyatwa munoona zvituna zvingani abanye bayahamba bethi hayi mfuna ukuyancedwa ngaphi empilo kodwa empilo kwangikhona kulabanye abasuka bengancedwa ngoba ayisikho ukuthi zonke izibhedlela bayakwanisa ukuthi bencedakale ngoba siyakwazi ukuthi khona ngale kulezidumbu ezifileyo which means ukuthi babe kule ndawo babe behluleke khona
asi hazvireve kuti pachipatara apa nekuda kwokuti mochari yakazara vafi hazvireve kuti pachipatara apa haparapwi. Izidumbu azitsho ukuthi hayi phela abantu akukwanisa ukuthi njani ulachiwe esibhedlela kodwa kule abanye abakwanisa ukuthi belatshwe. Vamwe vanasekuru kana mana madzimai kana namadzibaba vatinoendesa vanhu vanotobatsira. Tinotoone rekodhi yevanhu vakawanda vanenge ini ndakabatsirwa ini ndakabatsirwa ini ndakabatsirwa, but unogona kuzoona 1 or 2 vachitaura kuti inini hazvina kundifambira. Kulezi nyanga kumbe lezi angoma ezebesithi hayi mina ngiyakwanisa kodwa kulabanye ababuya bethi hayi thina sina asincedwanga kodwa sebesilabantu ababuya bathi hayi siyabonga kakhulu Drumas Media ngokusinjani ngokusinika laba bantu ngoba hayi sancedakala kakhulu. Saka chatoda kukuzivisai ndechekuti isusu patinoti tipei imari yekuti tikupei nhamba dzemunhu wanobatsira uyu, imari yekuti tishandisewo zvakaita sewifi, imari yekuti tikwanise kutravela kune vamwe tichinonzwa zvakare, imari yekuti tibhadharewo matogets, imari yekumita makosi kuti chirongwa chenyu chikwanise kuendera mberi, haisi mari yekuti tikuti ukutonorapwa chete. Nxa lapha sicela uncedo kumbe sicela ukuthi hayi badala for ukuthi sikunike lezi namba ozifuna, ayisiko ukuthi imali yokuthi susiyalatsha, imali yokuthi sikwanise ukuthi sihambe siyekuzwa abanye abantu abakwanisa ukunceda, imali yokuthi sikwanise ukuthi sithenga ini ama bundles kumbe iWi-Fi yokuthi sikwanise ukuthi sizincedise, imali yokuthi sibhadela ama toll gates nxa sidinga laba phela abantu bokuthi belincede. Kana iko kubhadhara vashandi zvakare vanoda kubhadharwa mari, ndiyo mari painobva. Labo ukuthi sibhadale abantu abasebenzelayo yimali yangikhona yabivela khona. Asi tichaedza nepese patinogona kuti isusu seDrumas Media tinge tichikupai vanhu vanobatsira vanhu vanogona basa ravo. Thina njengeDrumas Media sizazama kakhulu ukuthi sidinge abantu abakwanisa ukuthi belincedise kakhulu. Ukoona iwewe wataura nasekuru, wataura namadzibaba, wadhurisirwa, dzokazve kwatiri wotitaurira kuti ndozviripo, dzimweni nguva togona kutaura navo vokudzikisira zvokuitirawo nani. Ungabona ukuthi lapho suhambe khona kumbe ngukhulu kumbe ngumadzimai othe wakuncedisa wase kucharge izinkulungwane zemali, hayi uyaphenduka kithi usitshela ukuthi hayi ngisuke ngaduliselwa sesikwanisa ukuthi sikhulume lapho. Nekuti chinangwa chedu ndechekuti imimi musanetsekane nekutsvaga kuti ndowana kupi ng'anga inondibatsira, ndowana kupi muprofita anondibatsira, ndowana kupi anondibatsira izvi, kwete ndosaka tiripo. Thina isifiso sethu kakhulu ukuthi ungabhodi indawo ungadubeki udinga izinyanga enjani ezingakuncedisa, but thina sifuna ukuthi kube easy kuwe ukuthi uthole abantu abanganjani abangakuncedisa. Tinokushuvirai rombo rakanaka, tinokushuvirai utano, tinokushuvirai kuti mugare mudzimba dzenyu makasununguka muchifara musinganyunyute. Thina isifiso sethu ukuthi silifisela ukuthi lihlale kahle ezindlini, lihlale kuliyakhe izindlu ezinhle, lingadubeki, lingabi lendubo eziningi ezilihluphayo thina sikhona. Naizvozvo tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media kuitira kuti mukwanise kubata zvirongwa zvese zvatinenge tichikupai. So thina esingalicela khona ukuthi lisubscribe kuDrumas Media ukuthi lihlale likwazi ukuthi kuyinokwenzakalayo. Wena Stanley, Drumas Media taking you to another level. Tokumbira kakunemi naye mzimire maberekana amtina pururuka naye mukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete. Ini ndini mai Moyana wakuru. Chiituko chatakaitwa nasekuru Moyana chakaitika munhu achirapwa pano chandisingakanganwi ndechekuti pane mamwe mai vakauya vachitamburawo vachida kuuchikwa mukati mokurarama kwavo vaitambudzika nenyembereko. Saka sekuru vakabva vauchika, amai vaende patouya kuzotenda kuti sekuru ambuya ndifana tengerwa zvinhu zvakawanda zvandakatengerwa, ndebva atobvisawo zvinhu zvakawanda zvaakabvisa pano pamusha, asi tenda kuti sekuru mandiuchika chokwadi ndane mhuri yangu mukati womusha. Saka ndechito chatisingakanganwe ichocho. Kwaziwai mhuri yeZimbabwe ndinofara chaizvo zvinoita sekuru Moyana. Ini ndine mukadzi wawoyo namba 3. Chinhu chakandishamisa pana sekuru Moyana ndichokurapa. Vakarapa vamwe baba vanga vashaya mombe dzavo
dzakawanda chaizvo. Vakafona after 3 days vachiti sekuru mombe dzangu dzadzoka. Ndinokutendai sekuru nezvamaita. Tatenda. Kazvai mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa mai Moyana number 2. Chiitiko chakaitwa nana sekuru chandisingakanganwi mukubatsira kwavo. Kwakauya mumwe murume airwara zvokuti asisafeme kana kuti angonzi auyo zvangomirira ngoti munhu aende kunongovigwa. Asi akasvika pano sekuru vakabata nepese pavakakwanisa murume uya akatotanga kutooneka kunzi uya akutotanga kutofema. Asi vanhu vanga vakungochema vangoti izvozvo munhu uyu takutonomurasa angosara kungodziya. Asi sekuru Moyana vakamira napose kudzosa mweya waye murume kusvikira murume uyu atoita munhu wakutogara akutotaura. Chiitiko chakaitwa na sekuru Moyana mukubatsira kwavo chandisingambokanganwa. Vanobatsira zvikurusa vakandidzoserera munhu anga akufa ndichiona kuratidza kuti zveshuwa munhu anga afa asi vakamudzosa akatofamba. Murume uyu akazouya akabvisa mota yake kutenda kuti sekuru mandidzosera upenyu hwangu kunzvimbo ndanga ndisisiri munhu anga asingafaniri kukurarama. Anga aroiwa here munhu? Anga aroiwa. Anga atumirwa zvinhu zvangangomurova nguva imwe chete zvokutadza kufema kana kuita sei. Asi asvika pano sekuru akakwanisa kumushanda vakamudzora upenyu hwake. Akabvisa mota yake nyowani akavapa sekuru achitenda nemhuri yake yese yakasvika pano. Anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje uyewerere nje uyewerere nje uyewerere nje ndakumbira shumba onaka ndakutenderere kuti pagwarare upenyu. Tinoona vazhinji pavanobatsira vamwe vanoshandisa mafembo kureva vakafodya ebute, vamwe vanoshandisa midzi. Imi munoshandisa chii? Itoshandisa mishonga midzi. Ndadorapa nayo. Pane nhau yandakada kunyazonzwisisa zvikurusa nekuti vatsigiri veDrumas Media vakawandisa vanowanika kunze kwenyika. Pane here matambudziko amunoti dambudziko iri neiri ndo zvandisingakwanisi kubatsira kana munhu ari kunze kwenyika, uyezve zvinenge zvakutoda kuti ukama auye kuzobatsirwa? Pane dambudziko rokurapa munhu kamwiri kake. Tinenge chida kuti munhu avepo. Pane dzimwe nguri kana iri mishonga yatibvumira tokwanisa kutuma mishonga kuenda kumubatsira ariko. Zvatunoita vamwe mai vari kuUK ndimai ndimurumere takanga abirwa mota takashanda tiri kuno mota yake ikadzwa. Iyoyo mhuri yeZimbabwe ndoda kutsigirawo zvakare nekuti munhu iyeye akanga abirwa mota akatoya kwatiri veDrumas Media tikamurifeya kuna sekuru ivava mota yake akatiudza kuti hongu mota yangu yadzoka. Ndo zvimwe zvenyaya dzatiri kukurukura. Ini zvakare ndine zuva randisingakanganwe, zuva randakaona zvidhoma zvichibatwa. Sekuru,
veruzhinji vangade kuziva kuti munobata sei zvidhoma. Zvidhoma tinototuma mushonga inoende kobata nokuti chidhoma achibatwi nemaoko achigoneki. Ndezvimwe zviro munonzwa vane tsvimbo dzatakabata idzo chitabata zvidhoma icho chiri chitende chaabvise mumba memunhu, asi chidhoma chaicho chaicho hachibatiki nemaoko. Isu tine mabatiro atinoita, tine mushonga tinotuma kuende kobata chiro ichi semaonera makaita paya. Saka mushonga wega unenge waenda, mishonga inoende kobatana iri mushonga tinoita simudzawo mushonga une simba rinopfuura romushonga iwoyo rechidhoma ichocho. Dzimweni nguva pakuhurukuro yataita panogona kunge paine zvimwe zvatisina kutaura pamusoro pazvo zvamungade kuti mhuri yeZimbabwe inge ichiziva. Tinoda kuti mhuri yeZimbabwe mese muyeuke ndinokuziva pachinangwa mashandiro toita. Vamwe vanoshoropodzawo n'anga, vamwe vachishuti n'anga dzakanaka, asi pane nyaya dzezvidhoma kana kuti zvikwambo. Tisanyeperana kuti chikwambo chinobatwa nemaoko emunhu, kuti ndabata chikwambo ichi ndazodini, nokuti chikwambo chiro chinozvifemera, chinhu chinozvifambira, achingobatwa nemaoko emunhu une ropa riri kutofamba, nokuti chiro chaunenge uchibata ichichi hachisi chinhu chipenyu pakushandiswa kwachinhu chakuita, asi anenge atori munhu akafa akashanduka kuitwa mushonga iwoyo. Ndizvo zvandingakwanisa kuti mhuri yeZimbabwe yese izive. Don't forget to subscribe to Drumas Media, and remember, Drumas Media taking you to another level. Ndinovimba mhuri yeZimbabwe mafadzwa zvikuru nechirongwa chatanga tichikupai zuva ranhasi, apo tanga tichitaura nasekuru Moyana. Tataurawo zvakare nemadzimai avo tichida kunzwa kuti vanoshanda sei. Hongu ndakamira hangu pamberi peManchester United, inini handiswe Manchester United, ndozviziva. Kune vamwe vatorwadzikana kuti neshamba akuita zveMan U, inini kwete, handiko ikoko, yangu timu ndichakuudzai. Asi ndikaitaura izvi zvingashate nekuti vamwe vanotanga kundivenga, vamwe vachizonyanya kutanga kundifarira zvakanyanyisa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa pari nhasi. Toti musare nerugare, musare munyasha dzaMwari. Kwarare upenyu ndipo patinoona anasekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana